Machinda ka itirizi uya bate u ya mana zimdara lava garotka Arume, mauya Joshua, we really appreciate. And inini as a community leader who side kuno kweseo. And I'm the most personally affected because mu age me yadi yangu. Moreover, istofuya huku. And it saka nemanzura tungoita kuti dzinokwanisa kurova 10 to 15 kawani nyoka idzi. We're just hearing chaingonzwa rumors kuti nyoka taingofuati pamwe just tunyoka, but patakauya panapa bambo there were about 4-5 nyoka dzinogara papa and big snakes akona zvokutamba imhuka idzi hoti kana either mbudzi or tuvana twedu twadzoka muzvikoro hatinomedzwa nenyoka idzi and every day dzinobuda. Yes, ndakaengage national parks. I called national parks. National parks, okay, to know situation yatina chinchi. But it seems they want to be paid good what to nyoka idzo. Saka, our appeal yaku kune vanhu vanoita snake catching. Please, we are muti bisiro muka idzodzo. And ndofuka muchifika imi mudzatsina kubuda. Pakangoti nyararei dzinobuda dzese kuita murwi apa. Saka tiri pamawani takugara tichingotya. No situation yatinayo kuno kuyo. Ini ndonzi philosopher Maoneke. Ndiri mugaro muno muDalton station. Last week ndopata kuona vanhu vanga kaungana panapa pamuri kuona panapa. Ini ndakatozona ndiri pamba pangu apo. Ndikatarika ndiona kuti vanhu vakaunganira chipanjanji panapa. Pandakazosvika panapa ndo pandakatanga kunongedzerwa nyoka dzamuri kuona apa idzi. Idzi dzamuri kuona apa nyoka idzi. Vaitotaura ndakasvika vari panapa vaitaura kuti nyoka yandakatoona ini yanga iri diki vaitotaura kuti patori nehombe yacho yakakurisisa. After 3-4 days vanhu vari kutouya panapa vachitoona dzitori nenguva yekutoti dzinotobuda dzese ipapapa, but vamwe vanodarika nepanapa vanototaura kuti nyoka idzi takazitodziona kare kare apa pamuri kuona apa panzi pana baba namai hombe kwozoti vana vadzo 3. Saka utori musha wadzo uyu. Saka nokugara moza haisiri mhuka yekugara nayo. Tinototarisirawo kuti lero tikakwanisa kuona vanhu vanotibatsira vazivhise ipo apa. Tine vanhu vari kupfiya huku, tine vana vechikoro vanenge vachivhima shiri imomo. Vanogona kutobatwa nadzo idzo nyoka idzi dzamuri kuona apa idzi. Saka tina kanzila vakatomboti vakambotofonera ve-wildlife kuti vauye vabvise nyoka idzi, asi vanonzi vaitotaura zvokutoti vanoda kuripwa mari inosvika $30 because vanotora sokunge musango. Saka taitokumbirawo kuti umwe musi nokuuya kwamatetowo panapa pamwe mungatotibatsira shoko risvike rine simba. Zvichigara muzvimwenara muri kuona ipapa inogona kusvika kuma 2.5 meters. But vakanyatsa kuona baba namai vacho zviya zvinotaurwa kunzi kwanzi nyoka inomedza munhu, it's true. Hozi yakatokura zvokutoti hamena kuti mumwe namamuri kuona umo because vanhu kuti vasvike ipapa manje panonetsa, but hamena kuti wakafara zvakadini mwena wamuri kuona apo nokuti dzese ndo madzinogara imomo ende dzinotaridza kuti nyoka idzi dzatova nenguva dzichigara ipapa patori pamusha padzo. Zita rangu ndoitwa Tawanda Kurudza. Takasvika panapa tichitobva kwataitobva ndobva ndasvika apa ndobva ndaona
ndaiona unge zvimwe zvinhu ngemazitombo unge chi ndobva taramba takatarisa ndaine mwanda ndinayo ndobva tasvika tikamira panapa tikati chicho tata inyoka atonga taane unga wiki ago tichidziona idzi dzotyisa bhozi imhuka yemusango saka dzototyisa kutotsvagawo kuti zvezvemauya pano dai pamuda zvingawanawo help yekuti dzikwanise kubviswa apa bhozi nyoka dzinotyisa kugara nayo. Right, yes, tauya panapa tanzwa call yenyoka. Description taziva kuti ipython plus mavideos atataridzwa. So mapython iwayayo paari kugara pane mwene yakakura zvekuti inonetsa kuti tikwanise kudziburitsa imomo. Inenge yakutoda kuti kana tikakwanisa kuwana mvura yakawanda, mavolumes emvura akawanda, tinodira ka1 dzinobuda pamusoro because haidi kukavwa nemvura. Saka ndo zvinogona kuzoti zviitwe apa. Python idzi pano kugara kwadziri kuita from masurroundings there is a pit irikoko kunorasiwa marara. Saka panogona kuwanikwa mapinga, mukarwizi munowanikwa kana tsoko. Saka dziri kutowana chikafu. Saka yato territory yadziri kutogara zvekuti maitiro adzo kusiyana kwemasaizi dziri kuratidza kuti dzakatoita vana apa. Zvekuti python ichiita vana kana ichikandira mazai inokandira up to 60 eggs, but out of 60 eggs muzvinyorwa zviriko dzinorarama it's about half of the 60 because python ine mapredators akawandisa, makondo, makitsi, zvese zvakawanda dzinokwanisa kudyiwa along the way. But apa pari kuratidza kuti pane about 5 or so dzakaonekwa. Panogona kunge paine dzimwe dzanga dzisati dzaonekwa nekuda kwewinda yatiri kubuda. Saka musizeni yatakupinda iyi dzichanyanya kuonekwa dzichifamba panze because kana kwakudziya nyoka dzese dzinodya zvakati wandei. Musizeni yatabuda dzanga dzisingadyi because kana kuchitonhora hadzinyanyi kufarira kufamba since ari ma-cold blooded animals. Asi sizeni yatakupinda iyi pachagona kunyanya ma-encounters nevanhu dzakuda kusvika even kuzvikwere kuzobata huku kana zvadziri kuwana zvakushota nekuti dzinenge dzakudya kakawanda. Shato haidyi mazuva ese but inokwanisa kudya twice a month, kureva kuti after 2 weeks inenge yakuda chikafu. Zvichisiyana nekuti inenge yadya chakawanda zvakati. A fully grown python inoda about 2 fully grown broilers kana kuti tsoko yese yoidya. After 2 weeks inenge yakuda imwe. Saka kana ari mapinga inenge ichitoda 3 kana 4 at one go. Saka dai zvaibvira Parks Council nesu tikabatana vemuseum tinokwanisa kudziita relocate nekuda kwokuti proximity nevanhu yakanyanya dzinokwanisa kudisturba vanhu. Ndandichiona pane vana vari kusvika futi apa. Saka pakusvika kwevana kwavanoita apa vachinotora mapictures, vanogona kuti pakutora mapictures nekuda kwemasora aya imwe inogona kunge iri mukati memasora, then mwana anogona kubatwa pakazoita ngozi akafa. So tiri kutarisira kuti tikabatana neveparks nevecouncil tinokwanisa kuita get rid of them. Karwizi aka kari papaka ndo kamwe kanogona kunge kachidzikonzeresa kuti dzinyanye kuonekwa nekuda kwekuti mvura yakanenge kainayo. Shato inoda mvura, saka dzikamwa mvura dzakutoenda apa padzinenge dzakazambira zuva paya dzadya dzonomwa futi mvura. Saka it's a very good home kwadziri nekuda kwezviri available around them.